I have not seen Vatagwire in the long years. Tovaziva vari munhu andingatora business kana nyaya yechurch. Kuinterview kwa-DJ Ola, Passion Java aclear zita rake akati iye haana chaanoziva panyaya yeaudio yekwatagwireye. Ari kuti iye nguva yacho inowanikwepo yekuti agare pakati pavamakhandiwa naAngel vachitaura zveSecond Republic uye vachinyeya vatagwirei pamwe chete napresident. Ari kuti iye this audio was made kuti iite president valuke semunhu asina kurongeka uye zvakagadzirwa kuti zviwise mastructures eZANU-PF. Mushure mekubvunzwa zvakare naOla kuti uri kuti voice iri harizi rebrother yako here, ati iye it sounds like him. So ndo zvazonzi guys mafacts aya haasi kusangana. Passion ati iye haana chaanoziva chezvinhu zvinoitika kuZimbabwe, akutoconcentrata nechechi yake kuAmerica, akutoenderera mberi nelife yake. Zvimwe zvakazosara zvikaitika kuZimbabwe mushure mekunge afly out, you can go and check airport muone matimes acho akapinda time yemuchato angawana nguva yekutaura naTagwirei zvinhu izvi nguvaye, angaenda nguvaye zvakare kumba kwacho kunoona vote. Angel wakasvika napresident a bit later, vamakhandiwa anotovatya because of his statue muspirit world. Ari kuti iye zvinhu izvi guys siyanai nenyaya iyi, hapana zvakadaro zvakamboitika. Haasati ambotaura nabrother yake vachitaura zvinhu zvepolitics. Aiwa bodo wazoramba. When was your last time meeting the businessman Dr. Tagwirei? Inauguration yamukuru here. I'm not sure. What's been said in that? So what's been said in that audio that you guys izirunzi makasangana nawo mukataura zvekuti kumba kwawo kune vote iri mudheni mawo nemabiometrics isine? Have you been to his place, by the way? Have you been to his house? Unoenda kuairport oga utarisa nguva yandakalenda, nguva ndakaenda muchato, nguva yandakafly out of the country. Handina kana space yekunoita nawo private meeting nguva yemuchato wawo. Handina nguva yekunoona vote baba. Vote inini ndine vote pamba bana vakuAmerica. Ndema vote eZimbabwe handizivi kana one panera nekamboona pamapicture ari kureserve bank. Handina imba indoziva kuZimbabwe ine vote kana inovhurwa neziso kana nezvigunwe. Handizive anything. I'm not that person. Maybe kuna umwe Passion ari kutaura papa because apunonzi Passion Java. Pamwe kuna umwe Passion ari kutaura muvhunze inini. Mangozvinzwira full interview iri kwaOla. Passion Java ari kuti iye he still stands with the fact that this is something that was engineered to bring down the Second Republic. Hapana paachagara achitaurira brother yake zvinhu zvakadaro. Ari kuti iye zvemavotes ekuZimbabwe anozvizivirepi nekuti iye ane vote kuAmerica kwake. Zimbabwean system inotomukanganisawo, asi vazhinji vari kuti ko Pasho handiti wakadzoka uchiti return soldier, marriage yaramba kuAmerica, why wangoti nyaya iyi ichiputika watova kuAmerica? Kureva kuti maybe pane zvauri kutiza kuti vemapodcast havasi kunyanyobhadhara, business racho harisi kunyatsoita here. Waenderei kuAmerica uchisiya nyaya iyi isati yanyatsoperesesa? Ngomana ari kuti iye this is a spiritual attack nekuti adzokera kuvanhu vake vekuAmerica. Vanhu vakatomirira conference iri kuitika next week. Zvino izvezvi anosvika sei, kwatitambirika sei kana achinzi akasiya makuwa kuZimbabwe? Imikani zvakauma. Apostle Java vati ivo voice ravo handiro riri paaudio ipapo. Vati havazvizivi zvematongerwo enyika, ivo vanoita zvemakereke uye vari kutoshamisika kuti ko zvazomboita sei kuti vapinzwe munyaya dzakadai. Imikani zvinhu zvacho zvakaoma. Thank you guys so much for watching and please don't forget to like, share and subscribe.